My name is Ngwazi. Njanje Express ichichi epanza izara. Unaona ndi studio munomu. Takabika. Zvinhu zvatobo. Chasara idate chete risingagona kutaura. Ndokuti vazhinji vanoti ndikasodetera ngwanonzi rikonde ngoti sei wabuditsa apa. Vanichazoisa date chairo. Kana nguva yakwana but album rakatopera. Change chikupai zita, change chikupai date. Vanhu vachanakidzwa. Ini ndakadzidza chinhu 1 kuti kana chiita music handisikombe neumwe muimbi asi ndozvikombe nemaubhamu angu andakamboita. Saka shungu dzangu pese panenge ita album ndoida kukunda randakamboita ine ndotorikunda. Saka mafanzi angu vanosapota Njanje Express Ngwazi vanhu vachanakirwa. Vanhu vanongoziva kuti chirungu chinenge chirimo. Shona ndo inenge yakawanda zvayo but chirungu chinenge chirimo. Vanhu vachanakirwa. Masongs aripo. Gogwe iripo. Ndosati vanhu vazhinji vanofarira gogwe but aiwa dzakawanda dzinonakidza dzakawandisa hadziperi ende vanhu vachanakirwa vagonakirwa futi. Mafanzi angu anga anditsamwira vakati wakatipromisa album iyoyo ukatadza kuriburitsa unongotaura. Saka zvinhu zvaita ndinotenda vanhu vandakarekodha navo sanganisira naObed Gomba nomutenda nerimwe timu rangu varipo vakomana. Obed manganitenesi do not go barabhasi mandipota. Aiwa vakomana vairova ngoma ndinongorwadziwa kuti dai ndangoisa date kana ndikangoisa date apa so vanhu vototanga kutonakirwa ende vanhu vakasanakirwa gore rino kutaura chokwadi vanonakirwa. Ndonga muri kuona mishini yacho kuti zvinhu zvakato doro haridi kutanga uchiri muduku usati wapedza zvemabhuku paunozosvika zera ramadhuku unenge wave kubachero huku nekuda kutenga chibuku ndakaziona ndiri kumabhuku. Aiwa tonowari ndiri munhu anonakirwa ndotori nedzungu nemusic. Vanhu vanotiziva izvozvo zvinatega ndovataurire vanenge vachiti Ngwazi ane dzungu aya ndinitori naro ndotori kana riri music harina kuipa ndotori nedzungu musoro mangu makazara dzungu remusic ndoshakudza kuti ndoida kupi bhozi ndo zvedu chaizvo ndo zvatakashanda izvi ndo zvatinoshanda ine ndo zvatichashanda. Ndokosora makosora ino takuchitendera kupfeka masutu. Ona tapfeka sutu ninge tapedza kuita basa. Nguva yekurekodha yaya unenge uri muranda. Unopfeka mavhesi kana kutobvisa vhesi racho uchitoimba usina nekuti vamwana kurekodha kunorwadza. Nhasi vanhu vanoona ndakapfekawo sutu kudai. Tinenge tapedza basa ndonga muri kuona tiri mustudio soka. Tinenge tapedza basa album takaripedza tangomirira zuva rekuburitsa. Ndangobudza chinhu 1 kana nini ndichita music yangu yandinenge ichiita handiite zvecompetition zvaizvo zvokuti dai ndakunda umwe muimbi handife ndakakunda umwe muimbi bozi zvandoimba kana zvaanoimba zvakatosiyana. Saka handife ndakamukunda munhu wese anondikunda pane zvaanoita nekuti handikwanisi kuita zvinoita munhu chaizvo but pane zvangu inini ndofarira kukunda album randakamboita. Saka album randakamboita mumashure ndoda kuriwachisa ndikutoita album izvezvizvi ratopera mafanzi eNjanje Express tarisira izvezvizvi ndikutounza album moto. Date harisati rapo chakupai date. Pane mahit song mangani? Masongs aripo 7 haitsobvezi mahit wangu 6 songs ndozopo vamwe yangu inini. Pane masongs anopisa anobvira chaiku Mazita song anokwanisa kutaurika here at this point. Mazita songs aripo kana tikazochinja mukozoona mamwe asipo patinoita isa inonakidza kudarika iyoyo. So far ndakaita 32 songs. Ndaita 32 songs amekuti maalbums mangani matazongosarudza 7 ipapo. Saka iripo shamwari gogwe ndoziya baya nyambudziya gogwe iripo
pane inonzi madzimai kumabasa inenge iripo, kozoti nyarudzo yababa inenge iripo futi ipapapa. Kuwawa haridi kutanga uchiri muduku, usati wapedza zvemabhuku, paunozosika zera ramadhuku, unenge wave kuba chero huku, nekuda kutenga chibuku, ndakazviona ndiri kumabhuku. Dzinge dziripo idzodzo dzewawa. Masongs akawandisa, mamwe anoita achitokangana because ndinoda kutopinza imwe yandisina kuita ipo papa. Anenge akangozara masongs but mafanzi angu kutaura chokwadi album ravepo vazhinji vaingoti vanhu vanenge anongonyipa asingaburitsa rava kutouya ipapapa deti. Ndikukuudzai zvaizvezvizvi mai manje muchangoroona deti handitaure, munongoona posta pakanyorwa deti, so unotarisa pamusoro pane pakakura paya toburitsa muna June here toburitsa muna June here kuti muna July kana kuti muna December ndikanditsvage date racho. Haungatauri date kana month but chatoziva nechekuti unongori musi wa 11. Kutaura chokwadi musi wa 11 handisi kuburitsa asi vanhu vanoda kuti ndiburitse musi wa 11, vanhu vazhinji vanoda kuti ndiburitse musi wa 11. Ndine date rangu rakarongwa naMwari. Vanhu vachariona paposta nekuti ndikaita rekutaura izvezvizvi vanhu vazhinji vanotanga kuisa makomenzi kuti aiwa haungazoburitsa apo nekuti zvazodai but date chairo riripo, kwete musi wa 11 June. Handisi kuburitsa musi wa 11 June. Ndine zvimwe zvanoda kumbogadzira munongoziva kana waita album rangu rinofanira kudzorowo mapoints. Vaimbi vazhinji tinoita kamari kana uchinge waburitsa album senge musi welaunch uya tinomboita sezvinotidzore, saka zvodawo time yekugadzirira uchiita sei uchikudzawo mabosi chimaketa saka musi wa 11 handiko ikoko. Tinotenda.